Pakangotero ndikazvuraira kuti mukadzi wangu akaita mwana asi mwana uyu ndaiti nhasi wangu ndozvandikamba ndazvuraira apa akatotaura ndikanamata hapana munhu akambundinzwa then pakauya umwe mukadzi abva ndakazvuraira ndayabviswa nemurume wangu vakawanda vamwe vachingochema vamwe vati kumbira rirengera wakanamata wakakumbira masecond chances apasi hapana munhu akambovanzwa vaitaura vachiti kudini taurai zvavaitaura vachichema vamwe vaiti mwari ndokumbira rirengero ndozvandikaita ndomboziva ndokwandichasvika ndiri kunoku kuri kupisa ndokumbira second chance asi hapana munhu akambovanzwa vakakumbira regero vanhu vazhinji asi hapana munhu aimbovanzwa. So with what you saw, do you still want to kill yourself? Aiwa munhu wamwari handichadozviraya futi abatika tokuna kubatsira uendako kuna nyadenga. Yo, it's okay Pagwege TV, right? That's the No Favorite channel started from today, whereby we analyze and criticize videos across the internet. Guys, nyanda na yoga. You know, no doubt and say chokwadi, say no doubt say no doubt tikinya sombo criticize whatever, but hey. Maraga, munarata kaenda ogena mara. Munarata kaenda ogena, guys. Guys, a person is saying he went to hell wakambono vazozoka. Just think of it, guys. We really need to analyze this step by step. Timbonya so not pakamira say other guys. Because in as far as I'm concerned, gena Jesus doesn't want people to go there. He doesn't want people to go there. But man, guys, those who want to advertise by this channel, number is on the screen, and those who want to chat with me for WhatsApp. Already now, guys, videos at Atanga. I reckon you miss your good kid miss one. Hey, those who want to support this channel, what is number is on the screen, guys. You're trying to guys because I'm having problems to believe actually. Guys, going to hell and coming back. Jesus doesn't want people in hell, guys. Jesus doesn't want people in hell. I don't know, maybe it happened, but yes, I believe good people can go to alright, you got Atanga video. A mother who came on Friday in Chitungwiza, she said, "Man of God, my granddaughter drank poison. She took red poison and she drank it. And we don't even know why this young girl wanted to kill herself. She said, I don't find meaning in being alive, so let me take myself." Where is that mother? Mama, what happened to your child? Tell us. A main church, right? Ndirimbuya vamazvita ishe mazvita ndeakamira parutivi pangu musi wechina ndakabuda ndichienda kwamakoni, but I came back home very late. Saka ndakawana sibling achiti mazvita ati ndakuda kumwa poison, ndaneta neupenyu hwekurarama uri nderera because the mother died. Saka baba vacho I lost track antozive kwavanogara. Saka anonzi akatenga rescue. Pandakapinda mumba ndakatowana akutodhudhudzira kapi yekutopedzesera zvimwe zvipauda zvazvangodonha pasi, but muzhinji wacho ndowaanga amwa. Ndakabva ndangorangarira kuti mumba ndine water of testimony, ndokuenda kumhanya kunoitora, anga atodonha ari panze, ndokumunwisa water of testimony. Akangoita rise up akati mandipirei water of testimony, I wanted to go. Ndaneta neupenyu hwekurarama ungori nherera. But ndoda kungotenda water of testimony iyoyo yakatozobebenuka zvekuti pandakatozoenda kwadoctor anga atoita zvakanaka. Prophet, ndoda kungotenda Mwari wenyu akandibvisira kunyadzisika, handizive kuti ndingadai ndiri papi zuva ranhasi. Ndoda kungotenda church, ndatenda. So okay guys, before we go any further, anditika pabuda zvino 2 apa anditika
pakanwiwa water of testimony, and 2 vanhu havana kuvharwa mafesi avo handiitika ndozvinhu 2 zvadataura nezvazvo, which means kuti we are able to trace, totonotsvaga vanhu ava, totonovaquestionawo. That's the level of transparency isiri kuitwa nana Miracle nana T Fred handiitika, which means kuti nyaya iyi one ine tendency yekubhilifika because mafaces evanhu atikuvaona ende mazita ataurwa ende vanototaziva kuti vanogara kuchitungwiza, so we can trace these people, totononzwa nyaya yavo, which means kuti panoona shayikwa zve zvemabhidhiri zve zvekubhadhara vanhu. Then secondly, tataura nezvenyaya yewater of testimony handiitika, munhu kumuka kwake nekuzoenda kuchipatara anani, is it because of hydration guys? Because poison, munhu akanwa poison panodiwa mvura, so we are not now aware kuti akanwiswa maamounts emvura yakaita sei, because mvura iyoyoyo ka inoona kunge yakashanda semvura, just mvura without zvekuti anointing or stuff. So let's keep watching timbonzwa what alpha. Why did you want to kill yourself, my sister? Speak loud. Nananetsikana neupenyu munhu waMwari. Mama wangu akashaya, baba wangu wacho hawatombonditsvagi kana kawanisa, nanangoti ngandizvurai. So makatenga poison, makaona kupi mari kutenga poison? Ndana ndine mari sikana angu unotenga mushonga patuckshop we50 cents wakanzi insect poison. Saka munhu akakutengesera akabvunza here kuti muri kuda mushonga ndewei? Anombobvunza nangosvika ndingoti ndikudawo mushonga wemakonzo chichiva banditine wakanzi insect poison oraya. Speak loud, my sister. Abva achanzi kunewo unonzi insect poison unouraya zvese, saka ndowa ndikabva ndatenga. Maida kutofa? Prophet, ndana dozvurayo. Okay, now I saw this family in Chitungwiza all night for our zonal all night. So my sister, do you still want to kill yourself? Aiwa munhu waMwari. Okay, tell us, say makusada kuzouraya. Because ndakaona yeo pandiri panapa, ndikaona gena zvarikaita, ende ndikadzidza kuti kuzviraya kunonaka nekuti unenge usina kana mukana wekutomboti utaure kuti Mwari ndiregere kana chii, unenge uri uchingotsva kutsva nekutsva chero kwashaya kunamata hapana nokunzwa kuti uri kukumbira regere, unenge ungori life yekungotsva chero hautombokwanisi kana kudzima moto uchikungoramba uchicha. You saw hell. Ndakaona gena munhu waMwari. Okay guys, before we go any further, munhu ari kunzi akanwa insecticide, kana insect poison inongouraya zvese guys, but tarisai muone kusimba kwaakaita munhuyo guys. Tutara zvechinhu ini mostly vanhu vandakaona vainzi vanwa poison handitika, unotomboona kuonda paari, face unoratidza kuti munhu airwara, maziso akachena kuti white, face yadonha, but tarisai muone munhuyo kusimba kwaakaita guys. Is it because vauya naye apora here? Is it because munhu yauya apora here nyaya iyi yapera? Guys, Thank you so much. Do we have people who were in Chitungwiza zona all night? Kangawariko, just stand up. Munhu akasimba guys, munhu akasimba uyu. 1, 2, I'm seeing people that were there. Can you try to come forward who were there? Vanga vari kuchitungwiza ngatiuye kumberi. Those that are close, maybe those that are far, maybe you are very far. Vari padhuze, svikai kumberi. Narrate well. What happened to this young girl? Ndiani anogona kutitsanangurira kuti chii chakaitika kuchitungwiza kwakauya baba ku all night prayer pakanamatirwa musikana uyu? Over this girl. Ndiani anogona kutsanangura chakaitika pamusikana uyu musi wanamatirwa nababa? I says ahead there, our sister there. Let's wait, vari kuya. Baba vakataura pavakaka hanzi izvo ndinoda kuti uende kunoona kwanga uri kufanira kunge uri izvezvi, dai wamwa wafa ndida kuti uende kunombokuona, kana yamuri muheu da kuti uende umbonzwa zvavaiflike kutsva kuri kuita vamwe izvezvi, then vanamatirwa nababa
bhaadonha saka akatanga infact so yake ndo yakabuda mubhodhi make. Whoa. What? Guys, ndosaka manzwa paipaika bekutanga pa maana video paratanga nanje ngozhinya uncontrollable izvi sina kana order. Video ndasandariona guys, is my first time watching this video with you pana panditika, but patanga video nanje ngozhinya ndichiti mwara hadi kuti munhu aende kugena chichi ndikazozvibata pepe ndikaplay video ka ndachizviziva guys kuti hakuna munhu anoenda kugena akadzoka. Ndachizviziva. What kind of an guys, I'm beginning to question this. Ndodanya sokubvunza guys. What kind of anointing inoendesa munhu kuno experience hell odzoka? Ndakubvunza guys, let's be real. Kuti wa une mwana wako wewe ungamuendesa here kugona rezhou iwewe kushumba kwekwe ngomboti dauti umbopinda munational park umbonyatsoona kuti shumba dzinomhanyisa munhu sei dzine hasha dzakadii. Our God doesn't threaten people with hell so that they can worship him. He cannot do that. Manaka, let's watch this video guys. Handisikuziva taura kuti guys. In fact so yake ndo yakabuda mubhodhi make bhayaenda kuheu saka paakaenda akatanga kuti ndiri kutsva zvikanzi nababa uri pai zvikanzi ndiri mumoto ndikutsva. You saw this soul coming out of the body. Guys, soul yemunhu yobuda mubody. What's happening here? Guys, saka paakaenda akatanga kuti ndiri kutsva zvikanzi nababa uri pai zvikanzi ndiri mumoto ndikutsva zvikanzi mumoto sei zvikanzi ndangomuka ndirimo. Saka baba vakatanga kutaura naye vachimuti saka zvikumboitika vanhu vari like kune vanhu here zvikanzi vakawandisa baba. Guys, kangani pamakamboendawo kudzimisha dzenyu midzimu yeko ikasvika ikataura kuti ndikuda mvura kwatabva kuri kupisa? Kangani? This is a demon raimanifesta guys. Let's face it guys. This is a demon. Hapana so yemunhu yakaenda kugehena apa. Hapana. Demon resuicide iri ndo rakamanifesta apa. Ende raiziziva kuti ndo information yavari kuda. Satani nemurevi wenhema and vakabva vapiwa information yachona. City sports tinoita times kakawandisa. Kune vanhu vakawandisa zvekuti wandiri kuona handisi kuzomuona futi. Vakungoramba vachingowanda zvinozvo kune age yese vana gogo vana vese. Saka baba vakabvunza pavatizvo vakutaura kuti vakuti chii hanzizvo vakungongotizvo tiregerereiwo baba takatadza tiregerereiwo vamwe handizvo Mwari tipewo second chance but hapana kana ari kumbowanzwa kana munhu ari kuvaona hakuna. Saka vari kungotaura but hakuna second chance vakutongoramba vachitsva. Hanzi kwese kwandoda kungoenda kune moto ndikada kutiza moto uri kutera ndikada kuenda uku kutotera ende aitoreacta like munhu seaitsva aitoita zvokuti vanhu vese avaitozviona kuti munhu arite sei munhu ari kutsva. Thank you so much. Because it's a demon, is it? Because it's a demon. Come on guys, come on guys. Munhu aripana papasi wo experience woendeswa ku heaven kana ku hell. Is that possible guys? Is that possible guys? Ndo patasvika senyika here guys. Ndo patasvika senyika here guys. Manaka Tika kwamuri. Chokwadi munhu waMwari ndo zvaitika. Maiona chii? Ndaiona moto Nechii zvakare? nevanhu vakawandisa zvakaitika. Pandikanamatwa naProphet ndasvika ndichidonha saka pakutoita kakupepuka ndikaona pakangozara vanhu ndichitsva saka moto waingorambo ndichitsva ndikambotishaya kutiza moto asi pese panangotsika paive nemoto kwese kaine moto
then pakauya kamwana kadiki pandiri like kadiki kengochema kachichema akanombotaura pandikacheuka. This age is not the age you are thinking of. The age yagona kuita ma decisions. Ukaona wagona kusarudza zvakanaka nezvakaipa. Kana utori mwana wagona kuziva kuti zvakaipa zvakanaka usingateerere mubereki wako. Ukanzi wafa nhasi unoenda kuri kutaurwa uko. Ndizvo here vana vadiki. Saka unoti kamwana kadiki ndozonyatsokunamata ndakura. Ukaona wapa age yekugona kudecide. Pane age diki kozoita age yekuti yakutoziva. That's what she's saying. Saka pandikacheuka ndaona umwe murume akamira akaita kunge akareba. Sikaitutaura akatondibvunza kuti koyawire kunokunda ndandazviuraya. Saka iye akunditsanangurira nyaya yake. Why are you saying wazviuraya when someone prayed for you to experience where you were supposed to be? Guys, this is not lining up. Anditika kuti this girl akanwa poison anditika ndobva endesa kuchipatara ndobva azoya kuchechi abvanzi mira tikuratidze kwawanga uchazoenda anditika aenda kwekuye akusvika kuti ndazviuraya pakangotaura ndikazviurayira kuti mukadzi wangu akaita mwana asi mwana uyu ndaiti nhasi wangu ndozvandikamba ndazviurayira. Abva akatontaura ndikanamata hapana munhu akambundinzwa. Then pakauya umwe mukadzi abva ndakazviurayira ndayabviswa nemurume wangu. Vakawanda vamwe vachingochema vamwe vati kumbira regera vakanamata vakakumbira masecond chances apasi hapana munhu akambovanzwa. Vaitaura vachiti kudini? Taurai zvavaitaura vachichema. Vamwe vaiti Mwari ndokumbira regera ndozvandikaita ndomboziva ndokwandichasvika ndiri kunoku kuri kupisa ndokumbira second chance asi hapana munhu akambovanzwa. Vakakumbira regero vanhu vazhinji asi hapana munhu aimbovanzwa. Ko vamwe vaiti chii murume amano? Vakawanda vaichema zvisingaite munhu waMwari. Murume vaiti reason yakapindira ikoko yanga iri yei? Murizeni murume yanga iri yei? Murume akazvirayira kuti hanzi mwana ndaifungidzo zvaasi wangu. Ko mukadzi uyu? Mukadzi aiti hanzi ndaitritwa nemurume aindirova saka ndozvandikazvirayira. Okay. Vanga vakawanda vanhu vakaona. Vakawandisa zvekuti munomati vashoma zvisingaite vakawandisa. Zvekuti ukataura nemunhu ukadocheka udotasa munhu uchamutomuone wakutoona vamwe vakawandisa. Then I saw hamwe green vakangosvika ropa chiya vachichema zvisingaite vachiti ndikasiye mhuri yangu izvezvi onekwa ndave hakuna munhu achandinzwa ndatirai kunamata mhenu kangani akaverengeka ndikanamata ndichikumbira rege hapana akandinzwa. Vaiti she was a witch. Pane vamwe vakati hanzi Mwari ndiregerei nekuroya kwandakaita izvezvi onekwa ndave aizvichita kana muchikwanisa ndegana ndidzokere panyika handizosvite futi imweni paisecond chance asi hapana munhu akavanzwa. This granny that she's talking of, not the chair that you think of, she was just sitting, she could not, she was too old, something like that, didn't it? Chokwadi no Mwari. So with what you saw, do you still want to kill yourself? Aiwa muna Mwari handichadozviraya futi. Abatika tokuna kubatsira uendako kuna Nyadenga. Hauchade kuzouraya? Handichade ndirikukurudzirawo vamwe senge mazera edu kuti vese ndozviraya musasvite nekuti unongogumisa wakuyewo kugena chero zvikanzi wazviuraya haumbofe kana wakaenda kudenga kana kupi kungodinanga straight ikoko kugena. Une makore mangani? 16 ndikuti na 17. So ngotoshungurudzwa neupenyu? Ndashungurudzwa neupenyu ndi munhu waMwari. Amatuke. Guys, can you imagine? She wanted to kill herself. Kumana. Aiwa. Good. Saka unokurudzira vamwe kuti hazvichaitika nditika? Ndokurudzira vanhu vese tongora munhu wane pfungwa dzodozviraya musazviraye. Kana zvekuda kuti tanzienda uzviraya dozvitumisa nemota kaunodzama rourika hauzombofare zvachose. Vamaiona vachanzi chakarama kunamata because taiti Mwari wacho chichi. Like there was a lady akati hanzi ndakararama life yekuti ndainzi nemhuri yangu handekuchechi ndakavaudza kuti ndichazoenda kuchechi kana ndarwara zviri serious kana pane zvaitika zvikashata kwandiri hanzi ndazongomuka ndangotsva nditoziva kuti process yacho chii chakaitika.
saka munhu kana achienda kugenda kutongoti achifa izvo few seconds atosvika, hazvina mahours, hazvina chii. Mweya uchingobuda, then the next place yaanopepukira ari kana usina Jesu, kana munhu asina Jesu. But I believe everyone ari muno, you have received Jesus and you are living in Christ. Yes. So here there is no candidate of hell, right? Because you're a child of God. Let's clap hands for that. Tiombere Jesu maoko ipapo. Right, guys. Masvinzwira. Even I thought kuti this guy, this lady took poison. Ndokubva aenda muchipatara. She was unconscious. Ndokubva aita near-death experience whereby you start seeing the afterlife, near-death experience whereby you will be unconscious. Some even say you'll be clinically dead that time. Yokuti doctor anoto declare munhu kuti uyu munhu afa, then wobva waenda kunoona horror. But instead, what did they do? Munhu akati abva kuchipatara ndobva adzoka akati toda kukunamatira kuti uende kunoona kwawaifanira kunge wakaenda if you killed yourself. Munhu abva atanga kutsva. Inini the only thing chandoziva chinotsva kana chanamatirwa, it's a demon. In my own thinking, I feel like this demonic suicide ndo raka experience whatever that was experienced here. Then this girl akazoita zvekuudzwa uyu kunzi wanga uchitaura zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Kuenda kugehena, guys. Kuenda kugehena. Jesus doesn't want people to go there. Even chero ngonoritesta kudai, so Jesus doesn't want people to go to hell, especially vana vaMwari vatori muchechi. Hakuna zvokunzanzi ndinokunamatira womboenda kugehena wombonoriona wozodzoka. There is nothing like that. There is nothing like that. Vanoziva vanhu vema near death experience vane hama dzavo dzakambofa dzikamuka. Tell us what you think. But inini pandakambonzwa this other story yemumwe mufundisi anga ari dean. This guy atendeutsa millions right now nestory yake iyoyo yekuenda iye aiti ndakaenda kuheaven. Ndokubva azoti I wanted to look down because I heard voices of people screaming. Vari kuratidza they are in torment. Hanzi when I wanted to look down, I didn't look down because I knew Jesus didn't want people kuti vaokere vamwe vanhu vari kutormentwa. Why asingade? Because he didn't want people to go there. He wished kuti all people be with him since he died. Murikunyazopabata. Jesus hanzi he is grieving each and every day for those souls that are in torment. So haadi isusu makristu vari pasi panapa nevakafa to even go there kuti vanono witnessa zviriko kuti vazodzoka vachiudza vamwe kuti ndo zviri kuitika uku, kuitira kuti vanhu vazenge vakuita kunge like vari kutyisidzirwa negehena naJesu wacho kuti vamunamate. Ndo zvisiri kudiwa izvozvozvo. So how did that happen in this church? How did that happen? I just don't know, guys. Ndo patasvika senyika, guys, kuti takunamatira vanhu kuti vambonotsva vadzoke vauye vachipa matestimony muchurch. This is unlike the Jesus that I know. This is unlike the Jesus that I know. This is the torment. It is used only in Satanism. If you didn't know, masatanista aya munoziva vakapiwa assignment na nevakuru vavo vakatadza, they get tortured, vanotochwa. So if you can subject your church members to fire, to torment, what are you? Are you for Christ or you are for Lucifer? I'm just asking questions. I'm not saying
the prophet akanamata wachona is for Lucifer. I'm just asking questions here, critical questions anoita kuti tizame kuona nyaya iyi, because semafungiro anachita ndaifunga kuti akanwa poison akafa akano experience akadzoka achipa testimony, but instead vakatomuti adzoka abho kuona iti toda kukunamatira uone kwawanga ufanira kunge uchienda. I don't know if you have ever witnessed this in the Bible, or whoever ane bhuku raaiclaima kuti ndiriwe kwaMwari. I just don't know, guys. Anyway, it's been fun. Video ranga richinakidza here, guys. But inyaya yongoti isusu kasoftware kengobelifa kakaaninstalla mandiri. Kakaaninstalla, guys. This time hatichangobelifa zvinhu, muchangoona chinhu paYouTube takutoti ndechechokwadi. If possible, I think I would like to meet this girl. Ndimbonyatsomukwesena musikana, ndimbonyatsomunzwa kuti nyaya yake yakamira sei. This whole drama is not clear, guys. This whole drama is not clear. Anyway, this has been so much fun. It's been GodK for GodK TV. Don't forget to subscribe, like, and share. With that, I will say goodbye.